kwanzi fonai mufonere vemberi indofunga kuti vemberi vachoni mfunga mangu ndetofunga kuti asikuda kufunga kuti kwatofana kuzonopuwa vanhu vatofana kupirana ndozvandaifunga kwanzi fonai paya wapuwa nhamba kuda wazama kufona nhamba candigate hambati network Gonarezhou guys hambati network muya afona munhu dhololo alright ndobva ndatoti kune baba veve nai ndombulovhunza ko chiovha hachiiti here kuti mufone nechiovha chenyu sezvo imichenyu chiri kungoti zviovha zvinokosora kazvese chikuti ndozvazvichiita zviovha zviya tikati zvachiri kungotatsuka chidaro madii mataura nemumwe sezvo zviro zvirikukwanisa kubata network pamuri pano chiovha ndisi kuti choshandiswa network yakachoshandiswa airvene handisi kuti zvoshandiswa chikuti zvinge zvichikonekitana handisi technician ndobva azvikwanisa kubata nechiovha chiya. Hey, zvirisise as promised before ndakati zvoni ndichazokuitira story time of what actually happened patikaenda kuGonarezhou. So I know that kuti vamwe vanhu vachazvitora zvakasiyana pachiita comment section. Obviously vamwe vachati that was very risky zvamakaita kana kuti you're not supposed to do that kana kuti just be careful in future. What is correct? Zviro mune mangotaura zvese zviri correct. So this is what happened. Definitely I was in Chinjive, everyone knows that. So I was like, you know what, I need to revive my energy. So I called in Greekini Kuda, actually not Kuda, called Kuda, but we had a discussion. I thought she and all this Gonarezhou Gonarezhou. When I was supposed to go to Gonarezhou, Mona such my surprise. I just didn't know kuti Gonarezhou is. Like seriously speaking, I knew there is Gonarezhou in Zimbabwe, but where exactly is Gonarezhou? That's not see. Ndikura nema and ndakatozviseka that day chirona kuti iwe Gonarezhou tinongozwa mbiri kuti Gonarezhou padaisa zoti iri kuno kuChiredzi. So that's number one. Number two, there's also a place called Malilangwe. Ine mbiri especially kuChiredzi koko I think ndonga kwakanaka singamboiti but padakaendawo pa Google ndambotesa kuti kuMalilangwe kwacho sei kuchambiri kudayo so and sei kuchibva kwanzi kunongoendwa navanhu mpinga. That's Malilangwe. Then the other time, you remember that video, invite you kwakati. Unfortunately, we did not manage to go there. But maybe there was a function, what fishing. So we didn't go there. And I also forgot the name of the national park. Then the other thing about Malilangwe, I hate kuti there is Malilangwe, and there is Malilangwe definitely. Okay, from ukukwatata reception, which is ku main gate, there is a way unozo corner kupina Malilangwe because they use the same entrance, but mozo no siyana uday. But here's what the God said, guys. Matakashika pepe vanongo akamira shikanzi Malilangwe. You see, so now I have that feeling if God blesses me in future, I want to go to Malilangwe. Because why would the Zimbabweans have that assumption or have that notion? You can't qualify to go to Malilangwe. It's only for rich people. It's only for white people. You see, that's the ideology that they have. They don't believe if you're from Zimbabwe, you can go to Malilangwe. Wherefore, it's very expensive. I think it's very expensive, definitely, but but because of that reason, I want to go and spend one night in Malilangwe. Boy, I was like, I was okay, fine. Then I was the one who was driving. But Kuda, you know what, Kuda? I'm very tired. Gati swap. Because Kuda is also a driver. Gati swap. And passenger seat. My expectations are not now. I think I'm gonna show me Gutara. I mean, my buildings are more department. This was a meeting on those Gonarezhou. Maybe I thought I'm not so sure. I don't remember in Chita Park in the Camp and just the October name. Caught him Kuis Woodlands and to Fungaini 2 twists.
mini mazebra. So tasvika paya mai mwana. In fact tisati tasvika I was shocked kuti nzira yacho unotombobuda kamuyekera muchiredzi mutaundi wonanga woenda mai mwana wotopfura konzi imwe direction kukwasini handina kukwasina nangu kuti kunonzi kukwasini but I think kukwasini kungori nembiri futi muchiredzi momo ndobva tainda mai mwana wokona uramba uchingoinda wozosvika pane zifenzi vasvika pane zifenzi ranenge kori magetsi tara nditona chimba so okay, this is not what I was expecting actually. But what I ndaona set up magetsi oga ndikuona tambo idzi ava vamugadhijeri varipo vane green handisi kuti vanonzi machiiva vaya vanoshanda kumhuka vaya vane green paper watokuda ndi akabuda akanotaura nawo handisi kuti akataura nawo kuti kudii but then later on ndofunga tatava kuzofunzwa mazita edu kuti anyogwe pasi but I don't remember pakafunzwa ma-questions painzi makabhuka here makaenda sei. So I don't know kuti you're supposed to book usati waenda koko here kana wangada kunzwa kuti kana iwe wakabhuka what exactly do you want to do mugonarezhou maybe ndo zvavaibvunzira and also maybe ndofunga kana kuti unenge uchibhuka kuti uzokwanisa kuwanwa tour guide here kana kuti you pay for the tour guide ipapo guys I literally have no idea. This is me having an assumption yekuti maybe that's the reason why they were doing that. Ndapapepa tatonzi pinda but tisati apinda kati kanzi fonai mufonere vemberi indofunga kuti vemberi vachoni mfunga mangu ndetofunga kuti asinoda kufunga kuti kwatofana kuzonopuwa vanhu vatofana kupinda ndo zvandaifunga kwanzi fonai paya wapuwa namba kuda wazama kufona namba candigate hambati network mugonarezhou guys hambati network muya afona munhu dhololo alright ndobva ndatoti kune baba veve nai ndombovhunza ko chiovha hachiiti here kuti mufone nechiovha chenyu sezvo imichenyu chiri kungoti zviovha zvinokosora kazviyezvikuti ndozvazvichiita zviovha zviya tikati zvachiri kungotatsuka chidaro madii mataura nemumwe sezvo zviro zvirikukwanisa kubata network pamuri pano chiovha handisi kuti choshandiswa network yakachoshandiswa airvene handisi kuti zvoshandiswa chikuti zvinge zvichikonekitana handisi technician ndobva azvikwanisa kubata nechiovha chiya wamubata nechiovha chiya ndobva wataurirana nemakodha vanotaurirana nawo makodha aya handitomahusi makodha anonzi machiyo vapedza vatana makodha ndofunga vaudani nemazita chaivo pakubvunzwa pakareba kuda ndiaitovhunza zvokuti kwakareba zvakadii kuti tisvike ipapo here kudidi nokuti I think vanomboshanda kusaidi koko but ndofunga handahana time yekusitasa kuti pakareba sei because vane vari kubasa plus handifungi kuti anenge achabasira kungotoona mhuka because anenge achishanda panguva yachoni vataura kuti pakareba 35 kilometers. Let me tell you the truth. In as much as I drive, in as much as what nandukunyeperai. When it comes to measuring kilometers kuti distance yakareba sei, let's say from Nyika Growth Point kusvika kumba kwenyu up to now handisi kuti makilometer mangani. The only thing I can do ndezvekuinda paGoogle Maps here ndonoenda ndotarisa kuti pakareba chii because handinganyepera munhu ndozoti kana achiti makilometers akati zvinoreva kuti pakareba sei ende zvingapedza petrol sei handizivi ndanyepa wataura pepe blanda yatakaita inini pandakabva patakabva kwaGoogle kuya ndandina inini na uyu bhirida nani ndibhirida nowa Mathew ndobva tanotorani Kuda but takatodarika choti ndakanga usafiwo ndofanira usafiwo like you know what I think kana tichifura nekulions wati ukoko tokwasosa chifiwo ikoko nenyaya dzichitsva sei ndekuti ndapatazoita plus takazoketa pesa naMathew pepe yamuchiredzi town tagara takazobuda ma2 nekuda kwaizvozvo pakanga usafiwo guys ende fiwo yanga imomo pakaita drama takazozviona tamukati kuzozvifunga ndikati guys moziva here kuti ndakaona kuzoisa fiwo apa tafuwe mukati kupinda because distance yekubva kugedhi main gate kukwatatanyoswa mazita wati nezvatatasiya mainformation tizoenda mugedhi number 2 pane distance and mind you hamuna tara mune dust road so zvinoreva kuti unenge uchifamba mbichana asi kuti kufamba mbichana kunola futi fuel here unenge uchifambira ma 2030 momo
Excitement yandakaita pekutanga, it was really nice. I remember that excitement yandakaita changonzi pindai mukati ene maitodza mubvunzo utura mavideo ndozvavaitaura. So I didn't even manage to take a video. Ndapinda mukati meGonarezhou because they said you're not supposed to take videos. Ndobva chii tataona majirafu. Guys, ndakafara zvisingamboiti pandakaona majirafu. Ndakawa moyo wangu ameno like maveins angu akati ndichiona matwiza ari paside neroad. Ndakafara kumira paside neroad ndakakutarisa kudai so ndakafara. Then from there hatina zomboona dzimwe mhuka. That was close to the entrance. Mind you hatina tour guide, hatina chitingori isusu tiri 3. Then but takafamba kune zvekuseka and we're now praying kuti fuel yedu isaperi. Patasvika pasecond gate ritoriwo futi neelectrics what dzavo dzavanenge vakasadziya panotori nefuti chimwe chimba chiripo. Ndobva taita information dzaitaurwa ipapo bva tavhurirwa futi gate. Ndobva tazoenda kwenumber 3 gate. But mechi 2 futi I remember tinamboona futi mhuka. Tikatozorasika because tikaenda nekune imwe bridge rakatsemuka tikazodzoka kumashure kunzi ndokuri correct kwacho kundonga kare kuvaishandisa ikwamheno but tazodzoka kupi chaiko kwacho nekugate number 3. Excuse me. Kwa mazara kukunetsa nhunzi ndofunga ndosizira tauda kuenda yani ya December inenge yakunetsa nhunzi. Then ndobva tazoenda kugate number 3 kwatikazonobhadhara kuti tipinde mukati kati. So my question was like, now alright taona matwiza, would you see anything? Road obviously ndo zvatakaita ndo zvayakatongoita definitely. Then I also noticed kuti miti ingori same type penengori nimwe same type amene zvaingori so ndo zvandakaona nemazindove anotaura kuti excuse me anotaura kuti ndechi nemazindove anotaura kuti ndezhou anga ari muzhira umu. And ndakamaona kuti zvekuseka anibudi kunyepa. So my question now yangere kuti we're here and you're saying kuti one person after $8 which is affordable, right? $8. Then mota yako kana mchipinda mota yako inoita $5. Inini mupfungwa mangu I thought kuti mosa zvimota zvihombe zvezva zvekunzi safari what ukapfeka kaheti kakukanzi kakanzi safari zvimashorts maybe or nechi-t-shirt nechi-tenesi nechi-socks zvekumhuka zvezve. Asi zvangu zvandakapfeka ungazvipfeka sei izvozvo? Hazvipfekeki. Chazvipfekawo panguva yacho kana yasvika. Ndotova nedream yekupfeka zvinhu izvozvo ndikabata chitanda chinenge chegolf chakadai. So guys, so that was my expectation ipapo pandakapinda ipapo, but no, it was totally different. Ndikuti vakatongoti if you're gonna go with your car unobhadhara so ndikatoti where's the tour guide? That was my question definitely. Vakatoti no, hatina ma-tour guide. I'm like, okay, so what if ndikaona show but inini like I'm a visitor, I literally don't know kuti ndoreacta sei ndikaona show zvofamba sei? That was my question. Vakatoti no, hatitombotyise wawati. This is what he told me not me, he told us. Okay, the good part man Kuda had knowledge yemhuka as well. So that was the good part. And also nekuda kwebasa rake he knows kuti mhuka dzorreacta sei. So now Kuda was now acting as our tour guide. Yet tisatapine momo. So ndikati tikaona shumba vakatoti shumba saka vese vaitongoti shumba dzifambi masikati and handinambobvira tatsangana nadzo. Vakati shumba dzofamba kana kudi kotonhora especially neseason yatati iyo yekuti kwaipisa kuchigocha hadziri dziri mumapako. That's what they told us. Then ndikatoti alright, I think this was my fault. I have to blame myself because ndakatonzi saka moda kuenda kupika tizi what you recommend for toti kwakati but you know what, akuona kunongira mhuka. Guys, this was me audacity yekutaura izvokuti ndakuona kunonongwira mhuka. Vakati okay, munofamba so this is the map yoyi kana muda try picture modo ayoda zvakunangurwa mukamwa megaro kuti okay fine. Handei fuel isati yapera tafamba guys, tafamba tainda muGonarezhou mune zvizhira zvinoconfuse hadi kunyepa but manje ndakanosanya kuti zvizhira zvacho izvezvo zvimwe zvacho kwanzi pote pakachonzi no end kwanzi no end rega kuinda. But my question, I was eager to know kuti why since no end. You know a black person is always a black person. That inozwa kamwongo zvokai kanenge chukuti
iwe sha kunei ikoko kwanzi no entry but anyway atina kukuenda zvedu but ndine nguda ngozoti kumbonei wakona manje then ndobva tadi tarwa pasi kwakurashika but anobudira kune dzimwe dzikaita kunge campsite ndio like kune tone zvidzimba zvitokotoko but kwakwakazara varungu takasvika ipapo tikatoona mukadzi anga atoripo anotoshanda ipo paside nerwizi wawati mozwa rwizi dzedza dzataiona mabhuku egeography iye yeku-A-level yaiti confuse yemadivergence and wati nezvimwe zvinozoinda kuzvakadai koindaizo ndopa zviri ipapo handangana mbozviziva tatobva pepe varungu vakatongodzi uyu murungu ari papa uyu vari papa uyu ari pa nemafamilies avo nemazimota mazimpango memwana nemazviqoqoko andoti andofunga vanhu vakutongouya kuzongodla mari yavo but manje now I'm looking at the small houses but why would they come and stay here vakati asarwizi ruri kuyedza nemvura kudai ifamily kutogara kutobuda apamapara kushama kavarungu vanenge vakangobvisa hembe nguva dzose vakapfeka zvibhuruku zvavo akati hazvina kushata vedu isingatove pasi handitotsvaga unomwamhuka saka because ndaifunga kuti nekuti ndorwizi saka ndo pane mwamhuka vakati nomarasika dzokerai tikambofunga zvekunda kumwezve titi ndopazvikanzi mune muchinyasodziona dzose guys takainda tigoenda fiwo yedu yakazopera ndofunga tapadhuze neipapo tikati gaisodzokere kanzi kana zvakadero vakoma ngatidzokere kudana zoti vakoma ngatidzokere ndikati kana tikoti afambire ngatirowe pasi ngatiindei gais tigokwira rakaita zigomo pamusoro ndiro atacha mapictures acho panapa isusu tainzi tibvumidzwe kunge tichibuda mota tichasiya hazvibvumidzwe so now pamusoro ndo pawaiona rwizi rwiya rwemugeography uchipindana kudai guys it was so nice so that was my second ningirikini yangu yandinoti ndikati second chiko second place because at first andingati place my animals you can call them places my giraffes ndo akatanga ndita wow like I was overwhelmed. Then the second one I was actually excited good in as much as geography was difficult when I was in high school, but I can actually see the real evidence of geography here on top of this unknown mountain in Gonarezhou National Parks. Then pasi pacho pakaita miti kuti zvakanaka then ndobva tati isu tansabuda kokana in Monday club because ndaifunga kuti panzi shumba dzogara mapako kana shumba ikatihwa yobva yauya ichitiruma but kwese kwainotizi kuti kune tumwe tumhuka so twaita kunge zvisina muswe ndoti kwakawanda ikoko then pataramba china banaona kuti type yemhuka idzodzo ndo dzakawanda ikoko nedzimwe dzinoita kunge nyati kunge dzinoita chiramba tichingoenda ndobva tazo enda panozonzi amene Chilonjo. There's a place called Chilonjo Mountain. I think rakanaka because rinenge riri wide but isusu ndofunga tasikakwanisi kuzokwenda because pane time yedu apachaiti kuti tisvikeko. Number 2 fuel yedu yaisati kwanisa kuti tikwe tichindako tichidzoka ndozvizvo zvimwe zvepiri izvozvo saka I think Chilonjo Mountain is a beautiful place because ine makomo anika white if I'm not mistaken. So isusu we left the Chilonjo road ndokunda mukatu ndikati guys are you sure ndokwatikuenda guys I remember ipapo panangu yakatanga kuruwa because mama mudondo like rudondo zvasingachanakidzi because uri kuinda ende chitokudirector zveshua road yachoni ende zveshua ndokwakune rwizi rwacho irworwo but as for me I wouldn't encourage munhu hangu kuti ainde ikoko because kwekutanga like mukambona mwana anonga chinzi oh sweet so that's what you'll be seeing then the deeper you go uzona danger yako wasvika ikoko so kwekutanga zvimuka zvezvo ndo zvakazara then mazebra I was so excited I'm busy because inini ndirimira do as well to at my animals ngori cute tazosvika kurwizi rwuya apa uchinyatsombapinda kuti ruware rwajeke rwekwedu mugomo rekwadzviti uko kumusha uko ndo ruware rwandikwedu kangapinda kuzvikora kubhadhara $8 kuti ndione ruware hazvigoni ngatiinde tinoona mhuka idzodzo asi ana yangu chiriwa futi ndichinyengerana chiti asi apa ndofunga muti yegirini kuti hapasi paparwizi pacho because kune miti yakanyanya kuti adry what yeah but saka kumberi definitely tikangoona green takutoti ndiko kune mhuka idzodzo kusvika tasvika guys but few yedu yange yamuyellow. This was dangerous. What we did was extremely dangerous. I wouldn't recommend anyone to do that at all. You should not do that.
ina natombozoti mukadzi dzadi dzatanga kuonekwa nani nametuzela noabhirida mazo aiona iyi rodi apa pasaidi apa ndopayane zhou mbiri ini kana mbodziona tichotanoitita se lakini after takavhara mawindo kana kuti guys ndikuhla wa if nyoka yakangobvako wa if shumba yakangobvako yobva yangu ichiti bva toziva sei ngativhare mawindo pasaidi nepasaidi perodi ndopane zhou mbiri metuzela ndobva angoti zhou idzo Mathew yane voice iri pasika tazhou zvikanzi ndikaziripi zvikanzi idzo pandakati bakudai gumbo guys ndo pandakatanga urwa nehana guys ndakasika chagoinga ufema gumbo rezhou rakagura kudai kutalent kune zhou don't get me wrong kuti munogona kuti auzivi zhou here waiwa talent kune zhou yandakana kugona rezhou ka heva nedhaka unoratidza kuti iyi ndo zhou yemunature koita ziya zhou dzatinoona unana talent dzinotrenwa kuti dzinge dzichiita bring money from matourist maona manje dzakatosiyana ende zhou dzavo dzeikoko dzinenge dzakaita kunge black dzinenge dzichikusuka I don't know why ende nyange ukadziona black you don't have that fear yaunenge unayo ukaona chinhu usingafungiri so this is the same thing taona zijhou ina ndingati so zijhou nezvikugombo memory rake eoso inditase ndingodeo ndakadeoso ndipakavherisa mai mwana takaenda navhe excuse me tikaenda navherisa mai mwana mukati momuya tichipinda apa manje zhira iyoyo kuinda kune rwiziro I forgot the name kuti kwainzi cheese tarako rwizirwoko zhira iyoyo ka yange isina zvaizoitwa nezvokuti ndikatanga kuvhunda naikuda uri kati iwe kuda kozho ikatanga kuti dzingirira chatenda sei nokuti uyu unonge mupakaswa wezhira kuti utemeri go round 3D what yeya unotorwa yeya ka nokuti arema apasi kubuda it means unofana kurivhesa ende marivhesera tiri kuita zvecho yakaita so zvongonoka watasa kudai ine mabwe saka tichazvifambisa sei ndikati chamwari kuda rwamota kudai andobva rwamota pepe ina apa hana ya zhou dziya yationa ndofunga yavhundukawo zhou yayadi yainta ichinda nechemudondo kune imwe yacho yepiri papakaita kunge zimbabwe kuti yainge iri memwana hei tichiisika toita sei ndobva Mathew zvaona imwe zvikanzi imweyo irapoyo kopi zvikanzi ndofunga ndo pane rwizi racho kana guys ngatirwe pasi tikadzikana tikongoya yazongogumira pano ngatinde mberi tikafamba pepe ndikati nini kwatakuenda because problem yezhou manje haionekwi nekukurumidza kana iri mumashizha muyamuyaka yakada kufana nematanda yakada kufana nemuti hautoioni that's the problem skin pains yangu iyoyo ndikati nandiioni kuzoramba ndakadai ukuramba wakati ndee kudai soka ndopozwa kuti zhou iyo irapo iyo ona manje the fact yekuti unasoona kuti ndaitsvaga ndaiscrutinize ka wozoona chiti kudai so wongozona iri zishevera ngadzokere nachati yati kasvika zvozvemuka izvozvo ndikatanga kuti mwana dada utocheme ipapo ko ndakatanga kuona sekuti mazizhou aya atiti formation apana asachafungi tu ataona mberi ukoko ini ndandakufunga iyi yatapfuura pekutanga padzendo rikuharika rwizuku nei yatandosangana yatoda kuinda mberi because road yacho inongoramba ichingoinda zienda nakuinda so I think there's a place takakudzokera padhuze pandonga pamwe dai tatiri varungu tairamba tiinda mberi nekuti there's a place yekuti dzose dzaingondomwa uchidziona from there but ana yangu yakatanga kurova ndikutanga kuda kutangoenda kudochema iye dziya dzakutanga kutanga dzikuda kutendeuka dzikuita stage dziya ndikati toita sei because uyu wamupakaswa weroad but afunga kuti alright tikaenda mberi what if rwizi rwacho rusingaiti kuti ute so unobva wapinda mukati kani gaizika tinoti moziva kuti tiri vamwe vanhu zvatichatoitwa kapanoka tichatoguma totozongoonekwa tanguwa kunzi iyi ndofunga yaimbiwa vherisa yanguva chingura ndiyo inotozongowanikwa kuno kurwisi ngatitoi pasi ngatidzokere ina ngambouyi muno mucheredzi kuti ndingono zvokwadi ndonzi ndakafira mugonana zhou mukati mechirekera nekuda kundeda kuona zhou ngana nchati zhou dzacho $8 yangu yakwana yandaona $5 yapinda vherisa munomui yakwana I literally don't care kana yarowa pasi yatoinda that's $5 because daibhadhara vanhu vaviri 8 + 8 16 + 5 ngainde zvayo yekera $21 yacho ndifire yekera ndifire zhou
akana vadi payatotena lucky enough hatasingaridzi radio tasingaiti noise vana Kuda vakati kana shamwari tione ndikati ndakatoramba abudokesa ndakana kutsika pasi mugonarezhou ndakaramba ndikati ndifirei kuviresho kana vakati ngatingobuda tingodzonga handiti zvinhu zvakadereni ndobva ndati kana ini ndekutora gumbo 1 uku ndandotanyanga rimwe kusaidi kwekusteering kuroti akanodzingirwa nezvou indopinda pasteering ndodii ndopasekera sikamino chichakazaitika kuti ndifunga kuti ndonga kuti show yange yazvinzwa kuti pane vanhu varipo yakavati gosika injini kaingorhana but very sei imbonyanyi kuti hururu zvinoita dzimwe zvezvo kuti inoita noise ndobva tazoona mukadzi dziri gurupu dzisina musweka dzatanga kumanya dzichirwa pasi guys ndikati kana ishumba hatirwe pasi shumba ndo yatopinda murwizumu ndo yoda kutodzingirira mukai saka dzadzingirwa nei hada ndikati kana ndikati keve ndekuti zoenda kuti keve zani kudande ndobva tomanya tidzoka ndikati nanchati guys let's go svikanza Mathew anova chibhiri tikanza nongokashikako izvozvo izvi but inozoti kumberiko don't forget kuti tasiya tadena dzimwe mbiri guys kana ndakati unozoti Kuda let's pray kuna Mwari kuti fuel yedu ingotisvitsa zvako kuti mwari ndimutadzi zvangu asi guys andizodi kufira mugonarezhou ndodaona kumpa it's not funny guys ndobva pakudzokera ini manje ndati kunani kuna Mathew shamwari usanditaridza pane zhou dziya because right now hana yangu yangu manhanga ndobva atoti kana ndakutokuradza padziri ndikati usandiratidza because ukangonoradza ndakutongotya saka I think and as much as ndakadziona zhou idzodzo that was a bad experience for me because kudziona pedo is different nokuona zhou mubhuku is different nokuona dziya dzakati amene kuti vanodzita kuita temu here kuti sange dziri violent kuti sange dzita sei saka zvanga zvakandisiyana panditi ndakatongoona kunge sebuilding rimukandimekera ndakatanga kuona kunge yakutotsika pamusoro pevhesa kuti bwa ndikati inondoindaona vherisa here zvokwadi uye here kungonzi bhamu nomukati megonarezhou bodo tikatodziona dzakatomira kuekerako kana mbotsukuduka kuita sei ndobva tapfuura patakapfuura hana yangu ikatanga kuti hazviri nani but now my prayer was you know what fuel yedu ngaititisvitsa kugedhi because tatapa yellow tichienda nekudzoka kwatataenda kuya tapa yellow paya yekuratidza kuti fuel yedu yama1 tarwa pasi pakudzokera then but anosa kuti no I think my animals have futika anekwa it's an observation but anosa kuti ukusaidi kwakawanda dzimhuka dzedza dzoita kunge dzisiri violent kwanditi zogrupana here kwandoita sei I have no idea so ndoparika kwasaizoiniko ndopa 1 pandakangobuda ndikatora picture but that was like ndofunga kuti mashotsi tiororoka ndakatoita zvokuti ndaiti faster achiita zvokuklika kuti ka1 ndobva ndatodzokera mumota because ndaitya ina handimbodi kunyama ndaimba aitika kuite zvokuseka and yeah that's pretty much it I think memukati wemo but azodzoka obviously uyu bhaso chinzwa manje the bad thing chakazoitika nani hato guys musazodaro guys one but matodzoka ikadieta dzoka zvikanzi so how was the journey na uyu patakabhadhara paya reception kanoa it was really okay but nzoza zvinodzowa zvityise zvamaitokwasaita maisvika modzima mota murotanga kutodziona mutora mapicture wawati adzisi violent kati ini ndanda kutotya kuti what if kana mbada yakapinda mashizha mamwana yobva yakunanikira usingaoni unoziva sei zvanzikana adzimbobude izvo zvimasikani kati nangu handimbodekana iyoyo and the other thing nangu I think in future in terms kune mhuka I would rather go with a tour guide rather than going with my friends because a tour guide knows dangerous places needs dangerous. A tour guide knows how to react when you see my animals. Not kungoti isusu sema friends yokononetsa ndikona say but then when you have someone who is a well versed nezvinhu izvozvo zvinokubatsira zvakare then the other thing kwakutudza kuti yeah your car is kind of like blood blue normally kune dzimwe mota dzanoti iyi haikwasi kupinda especially say iri red hanzi ndone nered hazvinyatsowirirana I didn't know. In fact, imagine I didn't know kuti nzone red hazvipindirane but I was wearing a big red sun hat
So what if they are reactor kusanye jange red? What was the dudes that had to come and you know serious? But it ended up in a nissan jange red. I know it's all about like maybe my cousin. Also, pane type in the motor, the no crewmates. I was then the other thing. At the music is not irritate then obviously you should not run your engine mukadziona akazotudza tadzoka, but I was supposed to tell us chienda I was like, you're not serious. Then chimwe futi chicha ndofunga kuti akazotudza. Yeah, and he was now educating us about Nzo, but it was really nice. It was very nice. I can face here, but and the other thing, my tour guys I don't know how they do their stuff, but it means, like I said, in the future, if I'm gonna go to any national park, I would not want to go on my friends. I would rather go with a tour guide because that experience was not really nice for me. So I would thought ukasiya waitenda munogonarezhou national parks ukazodzoka rimwe gore ine sharp memory remember kuti that was you emopedzerana. See, that's the thing. So I think that was pretty much about my Gonarezhou trip. I was very excited when I came down, and I didn't know I definitely exit, like I said before. Most of the animals that are like alongside the road. So I think they prefer kubuda unofura ndofunga kana kwakutonhorera kana kuchipisa ndofunga anenge akawanda kana kuti pane panenge ari pamagroup. So because takazenge takuona nyati kudhuze nekurodi kudhuze nekumaentrance wayo nedzimwe dzatisingatozivi, even mazebras atasina kuona. There is a group because vaitotaura kuti pamuchange makusvika kudhuze nekumalango muchaona kuti either nzou dzakati wandei kana kuti mazebra akati wandei, because ndo time dzavo dzinezi vakatotasa time akatoti time dzinoidzi ndo time dzavo dzekuti abude achitanga kunyase kufamba famba. So yeah, and I nyati nemazebra dzotofurira mamwe chete adzirwi adzese. I was surprised. Dzimwe muka ina handidzizivi kudzonzi chii. But that was my experience with Gonarezhou. Hopefully, ndichatozoendawo kumwewo and enjoy myself. There is a bigger trip that I'm supposed to do in future. I don't know when exactly I'll do that trip, but I think I'll take a bus to Binga because going with Verisa is gonna be a little bit, exhausting for me and risky because and also beside that, the December, so definitely I'll take a bus to go to Binga and learn about their cultures. Saka, yeah, maybe I'll spend 2 to 3 days in Binga, then come back. So we'll see about that. So yeah, cheers.